kumberi hatigone kuenda kana vagari vemukadoma musina kutisimbisa kuti tiendewo kumberi. Mukaonawo chinhu chapostwa chemwana wenyu, uyaiwo musimbise ndokuti tiendewo kumberi. Saka takuda kumbozamawo kuzvimiririra segeto redu. Harare imbouyewo kwatiri ichitionawo sevana vemukadoma. Kukaitwa show kuOdis vanotonokumbira kuti ndinokumbirawo kumbopefoma ndionekwewo, but achipefomera mahara, music achirekodha achibhadhara mari. Saka tinodawo kuti tizikanwe nana munharaunda chivai zvokuti kana kune vamwe vanenge vachida kutosponsa zvinhu chaizvo vanenge vaida kushanda nemamwe maartist emukadoma, link aipanapa. Vanenge vaida kupushawo podcast ino ichannel yedu kuti iende kumberi, tilinkei mutipushe nesuwo tichipushawo maartist enyu. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Kutanga nhasi zvichienda mberi, tine mamwe maitiro atuda kuita zvinhu zvedu. Tine musi weMonday pane music yevanhu vemukadoma ichange ichibuda pathis channel, even kuYouTube, even kuTiktok. Mukangonosecha kuti the Spanner Podcast Show kuYouTube inobuda, kuTiktok inobuda, pano paFacebook inobuda. And then muchanzwa music iyoyo ichibuda, freestyle achibuda, even full videos emasong achanga achibuda pathis channel. Kune vamwewo vari mukadoma vanenge vachidawo kushanda nesu, tiri free, uyai muzotipa zvinhu zvenyu titese tizviposte tizvise kuvanhu. Saka tine maartist akaipa anogona, like mukadoma tina Grilla Didza, tina Spartan King, tina Sija Matsotsi, tina Najadem, tine maartist akawanda, ana Dimitri Boss. Tine maartist akawanda anogona zvinhu izvi, but avana kwavanoenda nenyaya yekuti tinofanira kunge tichienda kuHarare kuti tikwanise kurira. Saka takuda kumbozamawo kuzvimiririra segeto redu. Harare imbouyewo kwatiri ichitionawo sevana vemukadoma, but kumberi hatigone kuenda kana vagari vemukadoma musina kutisimbisa kuti tiendewo kumberi. Mukaonawo chinhu chapostwa chemwana wenyu, uyaiwo musimbise ndokuti tiendewo kumberi. Hamudadewo here kunzwawo kuti uyu mwana wepanext door penyu ari kurira kuredhiyo, ashedzwa kuUK, ashedzwa kakati, muchitaurawo kuti aiwa uyu mwana wedu uyu. I think tikadaro tinokwanisawo kuenda kumberi, tikazvisapotawo pachedu tinokwanisa kuenda kumberi. Ndo mamiriro akaita channel yedu. Toda kumbozamawo kusimudzirawo geto redu pachedu. And tinoziva kuti kune mamwe maelders anodawo kusimudzira geto, but haana pekutangira because hapana amboti ada kusimudzira geto, zvekuti ivo vanenge vaida kushanda vari kuunderground, zvokuti havabudikire but vachiita se vachisimbisa zvinhu. Ivavo maelders tinovakumbira kuti kana varipo tilinkei mutaure nesu, motisimbisa toita zvinhu. Kune vamwe vanenge vachida kutosponsa zvinhu chaizvo vanenge vaida kushanda nemamwe maartist emukadoma, link aipanapa. Vanenge vaida kupushawo podcast ino ichannel yedu kuti iende kumberi, tilinkei mutipushe nesuwo tichipushawo maartist enyu kuitira kuti Kadoma iendewo kumberi. Zvinonakidza kuti panonzi pari kuya Winky D kuOdis poiswawo 3-4 maartist emukadoma achibhadharwawo mari vasingaimbire mahara, nekuti now maartist emukadoma ari kushanda hard but hakuna kwazvinoenda because vari kushandira mahara, havawane mari. Vakashedzwa kushow vanongosvikawo powa $10 $5 pamwe pacho ongonza toda kuti muzikanwe, havana mari yavanoita yavanopiwa, but artist ari kubva kuHarare anosvika opowa mari. Kukaitwa show kuOdis vanotonokumbira kuti
ndinokumbirawo kumbopefoma ndionekwewo but achipefomera mahara, music achirekodha achibhadhara mari. Saka tinodawo kuti tizikanwe nana Mudhara Ndochi vaivai zvekuti nana Mudhara Jamaya vaivai zvekuti kana vane mashows avo vanototiisawo paline apo kuti aiwa tine vana vedu vemuno muKadoma, even vakatipawo mari shoma but vatirangarira kuti paline apo yedu tikashedzawo nhingi wemuKadoma akasvika wakaimbawo 2 minutes 3 minutes 4 minutes tombowo $50 $20 $100 at least vanenge vasumudzirawo tarenda remuKadoma, zvichavapawo simba rekuti even akapiwa ka $100 kako anokwanisawo kuenda ikoko kuHarare kune mastudio anopisawo ana Spirit ana Oskid anani ana Ghost Magician vonosvikawo vorekodhawo vodzokawo kumba, noti kuti unobva watuta wakuti unogara ikoko. Munongozivawo kuti ukatuta vamwe vanosvika votanga kutsvairiswa mumastudio kuti akwanise kurekodhwa chichiende kuenda kwake zvinogona kunetsa futi handimazvona, but munhu akazvita achibva pamba pake achienda kustudio wakusarudza kuti ndombonorekodha kuHarare here, kuBulawayo here, kuGweru here, kupi, asi uri munzvimbo mako. Ndo nyaya iripo Zimbabwe neKadoma. Please support us sevana venyu vari kuda kuzama kusumuka. Zvisangonzi zvinhu zvese zviri kubudira kuHarare zvimbobudawo nemumageto edu. Hatisi kuda kuti zvibudire mugeto redu chete, even vanokwanisawo kuzviita kunana Kwekwe, Gweru, kupi kwese kwamuri zingatizamei guys, tizamewo kubata makona ese zvisarambe zviri kunzvimbo 1. Thank you for watching muri yeZimbabwe. Tinoziva kuti muchatisimbisa, mucharamba munesu. Rambai makadaro, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Tinosangana pachikamu chinotera. Bye bye.